Ndichikutambirai zvekare pano paHatirare 263. Pano pandinokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uchiri munyowani, uchiri mutsva, kusubscribe mahara, utina on the notification bell kuitira kuti patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa, uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell, wolike this video, woshare this video kune hama neshamwari. Vadikani sekuzokwa munozviita chikomana chinonzi Hatirare chinofambira kwaitika nyaya ende haanonoke kuzivisai nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Tisu tine chimuti sofa, vazhinji vanoziva kuti Hatirare aiwa mudhara pakutsvaga news. Nyandinayo inyaya yaitika kuStone Ridge. Nyaya iyi yaitika kuStone Ridge muno muguta reHarare. Inyaya yepamba panetsa, mapoto ari kubuda mumba achitema vanhu, mabhaketsi ari kubuda mumba achitema vanhu veipapo, zvakawanda zvemasipunu zviri kubuda zvichitema vanhu pamba ipapo. So ndichakuisira ka short video, wapedza kuona ka short video tozorofika comment section, but ndine audio yaBhozho Ngora achizvibhozho ngora nyaya iyi. Vazhinji vari kufunga kuti zvipoko, vamwe vari kuti aiwa inyaya yenzvimbo. Ndokutaurwa zviri kuitika ende nobudirwa zviri kuitwa panetsa pamba apapa. N'anga nemaprofita handei katinobatsira vanozviti isusu tisu tinoziva, tisu tinogona. Pakadai so ndo patinoona munhu wechokwadi kuti aiwa uyu anonzwa Mwari, uyu aiwa iyi n'anga yemashuwa, kwete vaya vanobira vanhu mastreets esocial media. Ini sechikomana Hatirare ndafunga kukusiyirai zvizere. Much love. Vamuri kuti vaigara panext door pavakatanga kutemwa vachibva panzvimbo pamba pawiri vanhu vairocha. Saka izvozvo hapana vanhu, hapana nhoroondo yamakazongonzwa zvakare kuti pari kusvika matombo eri nekuti hapana munhu. Vakatotama vanhu vakangotemwa vari pakati pekuita zvinhu vachisambuta mota ikatoka, vakatemwa kusvika kumega vanotorerwa, vaitoteverwa nematombo ndobva azongopererawo ipapo. Asi pavakazonosvika kwavakaenda vakangotifonera vakati hatazosvika zvakanaka, hapana chazoita. Nechokwadi muri yeZimbabwe ndozvamuri kunga zviri kuitika kuStone Ridge pamba pari kutaminana, pari kumbotemwa mahwindo, ari kutemwa, vari kutemwa nemidziyo, vakarara. Zviri kuitika zvokuti vese vanogara pamba ari pamba vari kutemwa, zvokutoti yei mama. Saka muri kufunga kuita sei? Ndicharamba ndichishingirira kuningirira ndimundirana, saka ndakutoti handizivi kuti zvichazosvika papi. Pana kambotemwa here zvokukwara? Vakatemwa zvokukwara vana, but havasivi panapa. Havasivi pana? Asi vakatotangira kutotemerwa kumba kwavo ikoko. Chibva tazovatora panapa kozi maperenzi avanga asipo. Alright. Ndokutotanga futi. Saka kureva kuti zvinhu zvisi zvepano chete. Ante muri kuti vana vakatanga kupfapfadza kudzodzera kwakuita zviri kuitika mutima yese nyika ino. Rega ndikuzivisai muri yeZimbabwe. Ndakabata ndakapakata dziri kurema. Dzandakapakata pazuva ranhasi muri yeZimbabwe. Ndiri kutaura nyaya yakaitika mukati meguta reHarare, nzvimbo inonzi Stone Ridge. Stone Ridge muri yeZimbabwe. Nezuro ndakanga ndiri kuStone Ridge kunosvika zuva rakuda kunorereka ndange ndiri kuStone Ridge. KuStone Ridge muri yeZimbabwe kune nyaya yakaitika inorwadza yekuti nanhasi ndiri kutorwadziwa pamusoro pekuti Zimbabwe vanhu vorarama sei, vanhu vogara sei nokuda kwezviri kuitika mukati menyika ino. Nyaya yakaitika kuStone Ridge kana kuti iri kuitika kuStone Ridge izvezvi yakamira yakadai. Izvezvi pane pamusha muri yeZimbabwe pari kuita tsika yekutemwa nematombo. Matombo ari kutema mahwindo. Kana vari panze dombo rinobva mukati memba richibuda kunze nepai richibuda nepahwindo. Kana vari mumba dombo rinobva panze. Mapoto makapu ari mumba kana zvanetsa ndovanotanga kutema vanhu vari mumba. Pamba pandiri kutaura apa panogara Roja nemuridzi wemba. Nyaya iyi iri kuitika kuna Roja yobva yaitika zvakare kumuridzi wemba. Vari kuti ndichitaura navo muri yeZimbabwe, muchaenda pachannel pedu ndichitaura nevanhu ava, muchiudzwa kuti kunyange wakarara kungovhara musoro, but blanket hapana zvazvinoita. Kana poto ikada kuuya kuti ko inokuuya makapu. Tichisvika muri yeZimbabwe vanopupura kuti vananga ndinawo nezuro, musha wanga wakazara une vanhu vari more than 1000.
ndiri mukati mekupinda mukati menzvimbo yevanhu vakawanda ende nguva yaitika zvinhu izvi munhu wese akanga ari pamba apa aitosvika kuti anytime tinogona kumhanya togona kutemwa chishamiso chakaitika mhuri yezimbabwe ndechekudai panext door pepamba apa matombo akamborova zvakare asi vanhu vakarohwa nematombo ari panext door anga ari maroja vachibva vatiza ndokurongedza vakateverwa nematombo kunosiyiwa beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down emeniwo varoya vanapiro mumba iwe pulo mani selector mati nchali chiri kuitika kusoni ridge icho kwadi muri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekubva kune nyaya iri kuitika mukati menzvimbo inonzi stone ridge Stone Ridge yandiri kutaura mhuri yezimbabwe pane mhuri pane pamusha pari kuitwa zvokutemwa nematombo kutaura kuno kwata mhuri yezimbabwe nozuro vakatora vachiti bhosho hongu kunyangwe mauya pano tiri kutsvaga vanotibatsira but hatisi kukwanisa kurara mumba panogara amai muridzi wemba pamwe chete nemurume nemukadzi vanova ndivo maroja ipapa vese vari kutemwa mhuri yezimbabwe vachitemwa nematombo kana vari panze vanotemwa nematombo anobva panze anobva mumba kana vari mumba vanotemwa nematombo anobva kunze musati maenda mberi muri kuti kana vari panze vari kutemwa nematombo ari kubva mumba achienda panze achibuda nepawindo hapana here glass riripo akatoputsika muchaona pachano akatoputsika nezuro manje vakazovhunduka mushure mekunge gasi ranga ri mumba ravhurwa ndokutanga kupfuta rakupfuta moto rabvurwa kudaro 2 liters yemafuta ndokunoiswa pamoto hapana munhu wavari kuona but gasi ravhurwa pakupfuta moto ndokutopfuta moto amai vakumhanya vakachibosvika kupinda mumba regai ndinodzima munda imba yangu ine sei indotsvandirika ndokumhanya vachinodzima kudaro kwakutemwa nekapu kwakutemwa nedomasi vatemwa domasi kudaro mapensi hembe dzemukati dzanga dziri mudhiro ndobva mavhurwa ndokubva atorwa ndobva aisiwa mupoto ndobva adirwa cooking oil mabesa beo munenge muchiona yes drowa richivhurika kuvhurika asi hapana ruoko motorwa zvipfeko yes zvoenda kunoiswa mupoto lidi yes kuvhara kutakura cooking oil surunyu hapana kuvharwa manje vakangotora poto ndobva yaiswa mapensi mukati ndobva yadirwa cooking oil yanga iri pai 2 liters ndobva yanogadzikwa zvikati pari kuita moto paya yakatobhenda kusva kudai poto yandiri kutaura muchaiona makapu nezvimwe zvinhu muchazviona zvane nguva yakareba sezvo vane deadload kuti kune 2 months vamboitika kumashure but zvichimira vana vepanext door vakakwanisa kutemwa nematombo zvakare but vanga vari pareoja panga pasikagari varidzi yepamba vachibva vatiza kudaro zuva ravatiza kudaro vaishedza kuti vedu tiri kucherwa nematombo vakazofona vachiti tasvika zvakanaka but matombo amira tapinda kurodhi kana muchiziva vanhu vakaenda kuroad show paground patikaitira road show kubva patikaitira road show paground paya apa kwene kilomita pamega grounds okay kunosvika ipapo right vadzukwa kudaro vana vavo vepamba apa paritemwa nematombo vakaenda kunotamba nevamwe vana ava vachibva vauya pamba vakatanga kutemwa nematombo zvakare vachibva vadzorera kumba kwavo so kutaura kuno kwatira nhasi vakachita vasi kurara kumba nyaya kuti igouya panapa ndakataura nachairman wemunzvimbo kusanganisira varedzi vemunzvimbo vari kuti bhozho tibatsirewo nyaya iyi yekutsva kwedzimba yekutemwa nematombo hatina kutanga kuinzwa nhasi panhepfenyuro pachiturukwiza yakaitika katatu mukati menzvimbo inonzi Alaska dzimba dzakatsva pachirufamu ikaitika kwamurehwa ikaitika izvozvi kwabhora kune vanhu vari kurara panze saka kuvanhu vese ava kana muchitinzwawo panguva inoyo inzwaiwo kune vamwe venyu vapinda dambudziko iri vari mudzimba yemuStone Ridge mukandibata tinokupai nhamba dzavo kuti vakwanise kubatsirwa havazi kurara mumba izvozvi vanongoti kana vakagara havana kukuisa musoro kana kukuisa musana dombo kwarabva rinotema parunoda matombo akakura sei matombo mamwe dzimwe dzenguva vari kuti rotogona kutora masibestas richipinda mukati rapanya asibestas yes rapinda mukati imba iyi
tsanangurirai Zimbabwe vasiri pachannel. Imba yakakura sei? Kaflati kane 2 rooms. Kane 2 rooms. Kekuti vamwe vanogara Lendo rinogara Roger rinogara Alright. Saka Roger rinombotemwa. Vari kutotemwa zuva nezuva vese. Hapana here zvavakaita vanhu ava muchivabvunza vagari vepamba apa. Hapana kubata-bata kwavakaita here. Zimbabwe izvo ndo zvandisingasiye pakubvunza panguva yese. Vanoti handina chakandakabata kana mushonga unoita sei. Ende ndambofamba ndiri kunzi mweya wenzvimbo. Vamwe vari kuti izvo pange tikagara panenge pane makuva. Asi tabvunza vamwe vanoziva kuti hapana kumboita makuva. Asi kwese kwatiri kungofamba kuri ngonzi mweya wenzvimbo. Kana uchinzi mweya wenzvimbo vari kuti hatizii zvinorevei. Ya, zvakaoma. Kune vese vasati vajoina National FM WhatsApp channel, garai majoina kamuchaona zvichakandwa ipapo, zvichapostwa ipapo, kubudikidza nenyaya yekuston Ridge yataurwa nababa Isabel. Munofunga kuti chii chiri kuitika? Imba iyi tingati iri pakati pedzimwe dzimba here kana kuti iri yoga baba Isabel? Yakamira pastendi payo iri yoga. Noti yangovakwa kabweskai kukadika ndika akusati kwavakwa chi imba hombe. Right. Asi vanogarisana nevamwe vanhu here? Vanogarisana nevamwe vanhu vakatende sekugara kunoita munharaunda malocation ese. Ndogara kwavanoita. Sendi yavo yakatenderidzwa nemamasensi. Nemamasensi. Asi ndiwe ega iri kusangana nedambudziko iri. Nepa next door but kubva zvakatiza vanhu apa hapana chazoti matombo ari kusvika here. Opa next door paitika izvozvo. Paitika futi izvozvo. Asi vakatiza. Vakatiza ndo vakateerwa nematombo kunosiyiwa kurodi. Vanga vari varidzi here kana kuti vaingoro? Vanga ari maroja ndokusaka vakatiza. Muridzi unotiza uchendepi? Ava mai unoshedzera kuti ini ndikotiza noendepi? KB na Bosho pamba apo pamakuva. Dzimba idzi hadzina kuvakwa pamusoro pemakuva here? Ndo zviri kubvunza vadiwa vateereri. Nyika yedu iyi yakuzozvinyanya. Sendi yacho vakaiwana nemutoo upi? Regai Samuel Gwaya kobulawayo. Regai Samuel Gwaya achapinda muruoko rwako muzukuru. Chiprofita unoziva kubvunza izvo izvo. Mukatobvunza munogona kutosangana nomubvunzo uyu. Ndakatovabvunza vakati chandoziva ndikatoziva kuti munogara nani. Kusvika vataura mashoko ekuti inini pachangu ndinogara nechi ndega, ndakasiyana nechi nemurume wangu, but nemurume wangu tatove nemakore chaita sei tasiyana. Chandinoziva ndechekuti kana ndakutora nemurume wangu hapana kutukana, tinotaura nyaya yevana. Pari kudiwa chi? Saka stendi makaitenga nenzira ipi? Handina bopoto, mapepazi angu ese akanaka akachena handina. Makamaona mapepazi? Ndakamaona. Ya, regai tinzwe kuti vedare vanoti kudini kubudikidza neicho chekuston Ridge. Rega akatimbotengesa 17 minutes pasi. Sezvo zvavanenge zvichiitika izvi, havana here kumbofamba kuti vambonzwa kuti chii chiri kukonzeresa? Vakuru venharaunda ndakabasataura nachairman vakatondifonera kuti ndanzwa kuti wanga wazopinda mumusha, ndakambokushevedza ukasauya. Ndiyo nyaya ndaikushevedzera. Ndakataura nekumapast 8 man ndikati aiwa ndapindamo. Saka tikukumbira tiwane rubatsiro chikonzero mwana vana vari kutambudzika. Nzvimbo iyo yakutoparadza zokama neavanhu uyezve mashoko ekutaurisana zvakawanda zvokuti vamwe zvavanenge vachifungira vanenge vachizvitaura chinova chinhu chinogona kuzokanganisa vanhu. Uyezve vana vepamusha pari kuitika zvinhu izvi havachakwanisi kutamba nevamwe vana vema next door. Vanenge vachinzi mukatamba neava munotemwa nematombo. Ya, vana vangani? Pane vana vaviri vari kuenda kuchikoro here? Vanoenda kuchikoro. Ya, pakaipa. Zimbabwe vanenge vachida kubatsira baba Isabel Boshongora anobatika sei kuitira kuti vasvitse vanhu vabatsiri kumhuri iyi? Ichokwadi muri yeZimbabwe vakachida kundibata munondibata panhamba yangu iyi. Inhamba isina chipomerwa, nhamba isinganyadzise, nhamba yechokwadi inoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Namba iyi muri yeZimbabwe haifoniwo kubva na9 kusvika na12. Chinenge chiri pamhepo, chinenge chiri paredio, asi imwe nguva yese kunyangwe na1 dzeusiku aiwa inoshanda. Tinotenda pari manjelekezani kati bvebviri kuitika nkati nakunja kwa dziko raZimbabwe kubudikidza kana mfeso muntu vakatozviitwa full time right, vaitemwa nematombo chikafu wakawanda munyika munomu. Ichokwadi mukoma KB. Nzvimbo dzakawanda dziri kuitika zvinhu izvi. Vamwe vanenge vachitofungira kuti vanhu iwe pachavo ndo vakabata kana ndichibati hatisi kuziva. Umwe wari kukuvara ndikafunge kuchitungisa ndikaita kuti musikana akatozonomuswa pasi arwa nedombo achisuka akaduna akatomuswa akaita zvokutomuswa. Saka vanhu vakafanana naivavo munogona kutibata chikonzero uyu munhu ari kuti
tinombozinza chitauro pamhepo vanhu kune kwavakabatsirwa kune zvakaitika handitika kwavakabatsirwa ikoko tibatsirei iwo tiunotorarama sei kune vese vanokwanisa akakubatsira munongobata kabhozhongora kuitira kuti akusvitsei kuna amai ava vasangana kane dambudziko iri kuStone Ridge. Ko Kanyemba naBhozho mukomana webhegi remari uye akazodini wekuGlatwin madzimai vakadzosera here bhegi remari ndiri kunoku kwaMutare. Ndakapedzisira kutaura nemukomana achiti upenyu hwangu handichisina rugare nokuda kwasekuru, saka zvandichaita ndichambodzima foni zvinenge zvaitika but